time unondoona chete. Vangojera ungoenda vega imi chisara. Patisha chisiri cho. Pondo! Tanaka. Pondo wewe. Tanaka. Maria ngeri umeenda huko? Amuna chini mamune mabeba. Maria ngeri umeenda huko Pondo? Ndakambokudza. Ukanditi ndinonyepa. Mama maijilimba mbava chaiyo. Izvo so 2 months dzese tichisa mari yedu imomo mbichana uchikoro chitakura maputi uko. Vanogara vachindiratidza mari dzavanoba kuchechi uko. Vanozoti vanoshanda muofisi. Vanoti idzi. Voti homwe madhedhi chaimo vanosecha. Dhedhi vachisvika vakangokuduba ivo vakusecha homwe. Maitiranja mama anobowa ya. Aiwa. Ndakakuudza kuti mama maijilimba zimbabva sigororo hon mapepa esai vaitiisira kuti timaite sekongosiya musina chinhu zvazviri nani. Taura muromo wenyu. Wamuri kuti mbavha ndiani? Mama. Ndati wamuri kuti mbavha ndiani? Aiwa musade kutichikidzira makaba mari yedu apa yekushota sai. Mama mange mari yedu atata unganze kushota. Makandiona chimba. Anoba maoko angwani. Maoko angwani anobayira. Handisi mbavha inini. Rushanderwe iko. Rushanderwe ina ichilimba. Chi. Inini ndetwa chitumwa inini. Ndetwa chimasengeke nevana wangu inini. Hanzi madi. Ndiri kunzi ndiri kuba mari. Nai chii chiri kuitika? Muri kunzi mukuba mari, makaba mari kwete kuti mukunzi makaba mari. Dedi, mama wakaba mari yedu yekushora taichengeta mugaba umu muna Pondo. Koi makaitora mukaiti sei? Taura chokwadi iwewe. Musi uno ndakakuonai makabata chitini chavana ichi mubhedhumo. Ndikakubvunzai kuti muri kuitei nechitini chavana mukati vachiisa muno. Apa vanondiudza kuti vanoba mari yekuchechi. Vanokubira kuti mari muhomwe dzenyu. Ndiye imi manga muchida kuitisei mari yacho? Ndachida kwenda kushowa. Aiwa. Kushowa kunobiwa vanhu. Kunobiwa. Aiwa, Chilimba. Akubiwe vanhu. Gore rino kune security yakasimba. Kuna mwana anobiwa. Kwane security yakasimba yakagadzirwa. Chokutanga mwana achipinda anoiswa tag. Chechipiri kune makamera akaiswa all over. Anoona pese pese, anoona munhu wese. Hakuna mwana anobiwa, hakuna kana chinorasika. Uye gore rino kwakanyanya kunaka. Nekuti kune vaenzi vari kubva kune dzimwe nyika. Vari kuuya kuzoexhibitawo zvavari kuita vari kwavari. Uye kune mauniversity akawanda akasiyana siyana inenge ariko. Zvichabatsira vana vedu ava kutsvaga mascholarship. Nokuziva zvimwe zviri kuitika namabasa amaoko avangadzidza. Muri kuti chi? Ndorevesa. Makamera? Kune makamera. Saka muri kutaura kuti kwatova netechnology inosunga mbavha? Kune technology yekuti kana chamaita imomo munogona kudzoka kumba mukachiona pachivhitivhiti. Saka muzvibate zvakare kana maenda ikoko nemiwo vechidiki muzvibate. Saka muri kutaura chokwadi here? Ndiri kutaura chokwadi. Zvatingatoita iye zvino manje hai. Kubatsira vana ava kuti rwendo urwu rufanira kukona. Kana zvichibvira tatovaperekedza nekuti kune zvokuti vanodzidza. Chigarai mafanira bata iyi. Saka kunodiwa vakuru zvese chero vanhu vakuru zvino munodikanako nekuti kune zvokubenefita zvakasiyana siyana. Zvamurimi mama mugozonoba kushow. Munanotinyadzisa mukabuda pamavhitivhiti tikazokunyarirwa. Gore rino show yedu agricultural show iriko musi wa 26 August kusvika musi wa 31. Saka mwana wese muri kutaura kuti kubva pa 26, 27, 28, 29, 30 kusvika pa 31.